Tadzoka zvakare pamba pano pagogi to the gogorist makusenta pesa imwe video tichikuratidzai kuti mudhuri wedu wave papi mozviona wazosara ukasimuka kana mudenga kureva kuti kusure kwese rimwe divi uku kwatopera chaita kuti pambomira kuvakwa rimwe divi inhau yekuti hatisina window frame kana kuti mawindow frame ndosaka kwambomira saka zvisinewo pazongoshanda ruoko rwamwari mumwewo musamarieni kana kuti musamaritan akati no ndinoda kublessai nemawindow frame amunoona aya saka tazoona mawindow frame edu maviri nedoor frame redu iro ripamusoro pechimota saka tabva tamanya tikanoti no chirega chitesei tindotsvaga door frame racho saka slowly but sure zvinhu zviri kufamba but zviri kufamba inonzi lakadezikali saka kureva kuti mabhiridha kwari kuti bhita mashemerienze tatokundiwa nemabhiridha nekuti haisi nyore asi zvamboitika kuti zvokwadi mudhuri unosvika pakumira kudai tisatane nezvinhu zvese zvakakora zviri panzvimbo nokuti right now we still need 11 bags of cement tichiri kuda zvakare mapuranga 3 ekuita roofing tiri kudawo zvakare mazenge 7 ekuti roofing yedu inge iripo apa sati tangataura zvekupenda because painting ikazhinji kacho iluxury zvinhu zvakakosha kuti imba inge ichizogagwa ndo mazenge nemapuranga iwayo nezvipikiri zvacho door frame uye nemawindow frame tava nazvo saka kwasara 11 bags dzedu dzesemende kunoku bheke 1 kuna umwe anga vachimbondibvunzawo vasiri kuzodzoka back to me tikushandisa superset bheke 1 iri kunzi $12 manyika kunoda kukonfirma vaya ndo kwatotenga kunonzi kumandebele ndo kwatinotenga $12 riri 1 like I always say kuti zvodhipenda nenzvimbo saka tikatarisei tikazwa kuti iroro especially superset yacho yatiri kushandisa inonzi $12 manyika unfortunately nezvimwe ndadakangamwa nhasi ndazobvunza kuti macorrugated anoita mari kwanzi anoita riri 1 riri kunzi $12 muno manyika kune certain shop yandabvunzawo mapuranga ndo asina kukwasa kuwana mukana wekuti ndinge chindobvunza kuti riri kunzi mari riri 1 asi pari zvino ndo quotation yandawana sikatechi 12 times 7 14 keri 1 7 times 1 yotiti 7 saka tinoda about $84 then kozoita transportation asati ndabata munhu wetransportation kunyanyanyanya kuzoti andinzwa kuti ndikakwasa kuwana marata nemapuranga pamwe chete ndokwanisa kuisa mumota yemunhu because mverisa haakwanisi kuita sei kusenga mapuranga ari kudiwacho pachandokwanisa kuita maybe mazenge handiti ndo zviripo saka guys kune veve vanokwanisa kutibatsira project ino haisi izi da kuokudzai chokwadi pamberi pajehovha iri kutonditemesa musoro wangoda kutoputika asi hazvireve kuti todambura mbereko tinotongoshinga tiripo hapana zvokuti tona kuti isi tikaramwa kana kuti tikati hatichazvikwanisi mbuya varipo mbuya vanotokwanisa kutozoita kumwe bp kutozogwara times 2 maona manje saka ngatizviiteyo kuti gogo vedu vange vaine pekugara pakanaka mozviona mabhiridha angu ari kufamba nendima kuti mbuya vangu vachitasei vachigara pakanaka zvisingamboiti chikafu ndiri kusponsa personally ndiri kutenga chikafu chemabhiridha saka tiri ngobatsirana vanokwanisa kuisawo chakati akwanisa kuita chakati ndikati no hazvingareve zvekuti vanhu vokoniwa kudya nekuti tiri kushaya vanotibatsira saka ndakaenda mumbudu mangu ndikatanga kutenga chikafu chemabhiridha kuti vange vachikwanisa kudi kurarama handei kurani kuna mbuya tinokunda here tinokunda here tinokunda here tinokunda here tinokunda here tinokunda here tinokunda uyu wadzingwa siko wadzingirwa chikoro panda chamisika kuti rogodzingwa seuri mubhimba taura tinzwa ndo wadzingirwa saka nausina unoita sei
Saka iwe kwanzi kana usina 5 dollars basi unodzingwa. Are you sure? Kuti waregere kubhadharira mari yemasipotsi. Kuinda kwavo nokuinda kwako nokusainda vanokudzinga. Asi unotamba masipotsi here iwe? Unotamba hei? Unomanya here? Saka unodzinga munhu unomanya? Saka unozomanyirwa nani? Ani waronga kudoi. Mwari wakanda. Ani waronga kudoi. Mwari wakanda. Mwari wakanda. Mwari wakanda. Mwari wakanda. Mwari wakanda. Aronga zo ndi mwari wakanda. Aronga zo ndi mwari wakanda. Mwari wakanda. Mwari wakanda. Mwari wakanda. Mwari baba ndi mwari wakanda. Mwari we ndi mwari wakanda. Mwari we masimba ndi mwari wakanda. Ni mwari wakanda. Mama ndi mwari wakanda. Oh mwari baba ndi mwari wakanda. Ye mwari ndi mwari wakanda. Ye mwari baba ndi mwari wakanda. Ndi mwari baba Ni mwari wakanda. Mwari wakanda. Mwari wakanda. Ni mwari wakanda. Bata imbuyama wase. Nakuti bata neruoko runezimba. Hicha. Kati bata neruoko runezimba. Vakati bata neruoko runezimba. Uye ndinokutenda chaizvo nezvamandiitira notenda chaizvo chaizvo kwete kuti kumbaitenda chaiko Mwari. Nokutendai vanangu, rambai henyu makadero mupfuurire mupfuudzei zvenyu mushaite mberi yenyu uitenewo zvinoita vamwe. Uye ndinokutendai kwazvo chaizvo. Ndambotaura kuti handinanye pano. Ini ndine hazvanzi yapano mutevedzani nababa vapano vakashaika. Handinigoni kutaura akawanda asi ndinoda kutenda zvikuru mutungamiriri wezvinhu izvi mwana wokwaManzvera. Ameno kwaakabva nako. Mwari ngaamitire nyasha, Mwari ngaamuropafadze, Mwari ngaamuwedzere pafungwa idzodzo. Naivo baba vacho vaManzvera vanovandu vakatsvaka kuti mwana wavo azive, Mwari ngaavakomborere, Mwari ngaavaitire nyasha. Nomudzimai wavo
ndiye wakapa mwana zano iroro. Mwari ngavaropafadze, ngavakomborere. Ndatenda hangu. Amen. Tinokunda ere, tinokunda ere. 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 Sonaka